muri yezimbabwe togashira mishonga chenyu chemasecret namaconfessions. Nhasi tine nyaya dzatinadzo dzose dzinenge dzine kakurema kadzinadzo. This is for everyone who made it possible for Blessing kuti aende kuuniversity. He went into one of the best universities. Message yenyu iriko kumasure, mwana wenyu akakwira ndege akaenda. Ende kwekupedzisira kwevhidhiyo ino mondoko kune message yabva kuna Blessing. Ndinokutendai vana mama, regai tipinde munyaya yedu asi musarega kuona message yabva kuna Blessing. Vatete makasimba here, ndinoreurura kuchekeresa ropa revanhu vasina mhaka. Vatete boys dzangu dzainge dzapera kutenga makombi, mababy quantum. Ini ndakangoti vavava, ndakafunga kuti ndodini kuti ndiburewo bling sevamwe. Vatete ndakatanga kuita tsvakurudzo dzangu, ndikanzwa kuti vamwe vaita zvekugura musoro wevanhu vachinopiwa maquantum, makombi. Ini hangu ndiri gwara, chero kuuraya mbudzi handigoni, zvinozikana kuti ndiri gwara remachokwadi. Saka kuzoti kudimbura musoro wemunhu ndomuisa mukula box, vatete zvainge zvisingabudi. Inini ndaitotya mbudzi kuzoti munhu ndingasamera munyaviri. Asi zvekusara shure vamwe vachitungamira mberi, aiwa ndakazviramba. Vabereki havazodudzi havo, asi unenge uchiona kuti wava munhu mukuru kuzobvunza mama kuti sadza rangu riri pai kana kuti uchirara mukitchen sepoto. Vatete paunomuka unowana mapete ari pamidnight meeting kugevaroi, zvairema, zvairwadza uye zvainyadzisa. So ndaiva pakati nepakati. Nhamo ndaida kuitiza zvemene, asi zvekuva gwara ndo rimwe raiva dambudziko. So ndakazoita decide kuti ndaizoenda mushonga rutu. Ndainge ndatambura nenhamo. Hazvisi easy kuti murume mukuru urare mukitchen. Sipo yekuwacha ndiyo yekugesa, ndiyo yekusukisa ndiro. Vatete kwete nekuti tinenge tisingazami, tinenge tichizama asi zvinenge zvichiramba. Vanenge vakatarisa vanenge vachitiona senge tisiri serious, senge tiri kuita zvekutamba. So ndakazonzwa imwe n'anga yaibatsira vanhu achivaitisa mari. Ini ndaizozama plan yangu, ndoendawo kun'anga zvekuti no sweat no money zvainge zvatoramba. Vatete n'anga yakandibvunza kuti ndaidei. Handina kumbotsenga tsenga mazwi, ndakangoti ndaida kombi itsva straight kubva mupepa. Vakati no problem, uya kunoite kudhurwa kombi yacho yaunoda muvhu kuita zvataita tiri vana kudhurwa pasi. Ndakaita mabarangizha angu ndichidhurwa pasi. Vatete zvikanzi hakuna kombi inofamba isina vanhu, isa vanhu mukombi yako. Ndakabva ndadhurwa zvakare vanhu tete, vanhu vashanu mukombi. N'anga yakatora mishonga yakasiyana-siyana ikatanga kukusha nekupfungaidza ichitaura zvandainge ndisinganzwi. Pakupedzisira ndakanzi ndaifanirwa kusimbisa kuti zvinhu izvi zvindifambire zvakanaka. N'anga yakati ndiende ndinomira patiently, painge pasingazoperi nguva zvinhu zvisati zvandifambira. Ndakati papera mavhiki angasvika 3 ndakanonga dombo. Handizivi kuti rainge radonhedzwa o ndizvo zvandainge ndapiwa nevadzimi vangu. Ndakatenga kombi yangu paB Forward yaisvikira kubridge, kuBeit Bridge. Vatete yakauya nengarava. Handina kutuma munhu, ndakatoenda mbune kunotora kombi yangu. Zvakafamba zvakanaka. Pakudzoka ndakakudza vanhu vekufamba tichitaura navo nyaya. Ndine urombo hwekuzivisai kuti kombi yangu yakaita head on, ndisina kumbosvika nayo chero kumba. Maitikiro akaita accident iyoyo ndindaifanira kufa, asi ndakabuda ndisina kana scratch. Asi mapassengers angu ndiwo akashaika, including kamwana kane 2 years. Vatete zvakaitika izvozvo nanhasi handigoni kuzvitsanangura sekuti ndindaifanirwa kufa. Accident iyi yakashamisa ikatyisa vatete. Ndakazoziva chirevo chekudhurwa vanhu pasi. Izvezvi ndine makombi ava10, asi ndinoti ndikagaya vanhu vandakaurayisa nekombi yangu yekutanga ndinodzamirwa. Mwana we2 years uya angadai ava kuenda grade 1 izvezvi. Yakanzi accident, asi ndakazoziva pava paya kuti ndakaromba nevanhu pakombi yangu yekutanga. Zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Vatete munodakara here ndinoreurura kudanana nemurume wemunhu ndichiziva ndichida zvakare. Vatete handina kunyeberwa sokuti mukadzi nevana vake ndaivaziva. Taitopinda chechi tose. Chakaita kuti ndifambidzane nababa ava ndechekuti vanhu ava vaive well up zvekudaro. Zvipo muchechi vachibvisa zvakare. Waingoona kuti nyasha dzainge dzakagadzikwa pamusoro peupenyu hwavo. So baba ava ndaingovaona hangu vachindikanda ziso. Vatete kuzosvika vasvitsa shoko handina kumbovaramba. Ndaida kutoidyawo mari yavo yekureba, asi relationship yedu yaive secret. Ndaidyirwa muhomwe kunge mandire. Takafambidzana nababa vaya kwemwedzi ngasvika 6 pasina chabatwa kana chafungirwa. Asi ndakamboisa mabreaks after 6 months nokuti ndakaona kuti taiva tati wandei pamunhu umwe chete. Muchechi vaiva holi zvekuti waiti ngurosi.
yaburuka kubva kudenga. Takasiyana for about 5 months. Ndainzwa kuti baba ava ndivo soulmate yangu chaiyo chaiyo. It's only kuti ndakasangana navo late in life. Plus chimwe chakaita kuti ndidzokerane navo tete ndechekuti baba ava knew how to press my buttons. Ndainzwa sechanana kana ndinavo kunzwa mabutterfly mudumbu. Dzimwe nguva ndaiimbirwa ndainge ndiri murudo. Vatiti handizivi kuti imhepo here dzakaita kuti ndidzokerane nababa vaya, nokuti pandainge ndambofambidzana navo hapana chakaipa chandainge ndambosangana nacho. Ropa rakaenda kunovhenekwa rainge rakanaka, zvose zvaive zvakaringana. Chero zvirwere zvepabonde vainge vasina kana chimwe chete. Chandaifarira vaiti kana vaneni ndaiziva kuti vari kuita nezvangu, ndosaka ndanga ndisiri concerned nemamwe masakatira aizongonyuka. Chandisina kuziva ndechekuti mudzimai wababa ava ainge abata relationship iyi. Kana mumbondibvunza zvake, ini ndichifunga kuti ndakangwara. Izvo ndakatangirwa nedare. Vatete umwe musi mushure mekunge ndasangana nababa wapabonde, ndakangonzwa kuvaviwa pakati pezvidzva. Ndikati haiwa, kuda kupisa kwaita zuva. Handina kuziva kuti ndatopiwa chifo cheupenyu. Handina kutora nguva mavanga echivi aizenge obuda pachena. Ndakaita mapundu muviri wese, rimwe kuchidya chekurudyi, rimwe kuchidya chekuraiti. Mapundu aya airwadza vatete. Ndakangofira kuti rega ndimasvine. Hei, ndipo pakatanga mawano ose. Mapundu akasanduka akava maronda. Maronda kwava kuita makomba. Uroyi hwacho vatete ndehwekuti ndakachereka zvekuti unotoona kuti nyama iyo vatete sainzi dzacho dzekushinirwa vatete dzakangoma hadzo. Ndakaenda kuchipatara ndikapiwa chikaindi chese chemaantibiotics nechikaindi chose chekurinda maronda, asi hana kufara. Ndakaenda futi kuskin grafting, asi zvakashaya basa vatete. Pese apa munhu wangu was being supportive, achibhadhara mabills nezvose. Ndakazofamba kuti ndihoti uruhererwai usinganzwi mapiritsi nemushonga. Ndipo pandakanzwa kuti amai vakandigadzira. Vatete, munhu akandiroya ndinomuziva kuti ndiani, asi handina mubvunziro wandingamuita nekuti anozoti ndamupuma uroyi. Apa aitouya kuchechi akapfeka gogo nefasineta, asi iye munhubu wakadai. Ndinoona sekuti confrontation was better than kugadzikwa mudhishi kwandazoita. Ndiri kurwadziwa, makomba acho akada kubuda mvura inonhuhwa. Kuti kutu unodemba kuti chandaida pamunhu wemunhu chii, iwo masingu nevakafirwa varipo. Abi yangu we, regai zvevanhu vevanhu munofira mahara. Izvozvi pagroup rechechi mukadzi akatengerwa mota nyowani, ini ndiri kuyuwira nemaronda muzvidzva. HIV handina, chirwere chepabonde handina, asi ndine chirwere ichochi chekushinirwa zvandakarumwa nechokuchera. Zvakaoma, hanzi ndakarumwa nekuchera. Anyway, regai tipinde munyaya inotevera. Makadii tete Gloria nemiwe dare Glory. Ini ndinofarira channel yenyu zvikuru. Inondivaraidza kazhinji kana ndakaremerwa. For a very long time I've been contemplating to share my story nekuti haina kujairika. Ndiri mukadzi ane makore 30 okuberekwa, vana ndine 3, uyezve I'm married to a very successful businessman. Regai ndimbokupai kanhoroondo keupenyu hwangu mbichana. Ini ndakakurira kunzvimbo yeKaroi kumarizevha, uye ndaigara hangu nababa naamai vangu zvakanaka zvinengei. Vabereki vangu vainge vari mifodya, uye ndipo paibva mari dzokuti ini nevanina vangu tidzidze kusvika tapedza chikoro. Although taigara kumaruwa, we had a very comfortable life. Ndapedza chikoro ndakafunga kumboenda kudhorobha kunotsvakawo basa and also taste kalife kemutaundi. Veduwe ndaidawo kunzwa kuti iyo city life inombonakidzawo sei. Zvisinei ndakaenda muHarare and stayed with my aunt Hundreds yababa vangu. Zvakanditorera nguva yakati rebei ndisati ndawana basa tete, nekuti ini pache zvangu ndiri munhu ane chimiro chakanaka uye pachiso aiwa ndinokwikwidza zvangu. So kazhinji ndaiwanzoshaya basa. Zvinji was too intimidating. Saka vanhu vaityira varume vavo. Eventually ndakazowana basa pane this old couple yaigara kuHighfields. Couple iyi yaiva isina mwana, asi vaigara nemuzukuru wavo, mwana womwana weHundreds yemurume, ndichamuti Takudzwa. Ndakashanda zvakanaka pambapa, uye ndaibatwa somwana wavo zvekuti I ended up getting too comfortable. NaTaku takava nokudyidzana kwakanaka nokuti taivevedzera rimwe chete, uye pasina nguva we fell in love with each other. Within 4 months of dating, ndakabata pamuviri ndikazivisa Be. Tete mwana wevanhu akafara, akazivisa mbuya nasekuru vake nyaya ivapo. Vakava nomufaro mukuru tete, uye hazvina kumbonetsa. Kuti vakanga vari vanhu vaindidawo, vachindibata somwanasikana wavo. Mujaya haana kupedza nguva, akanobvisa Yerusambo nemombe 2 with the help of his family. Vabereki vakafara chose.
That's how I got married to my husband. After I got married, we moved out and stayed and started staying nemurume wangu. Aiwa zvinhu zvainge zvakaringana. Murume wangu panguva iyi aingasati aine chaainacho financially, asi airatidza kuti potential yaivepo semunhu wamakanika. Takazobara mwana wedu wekutanga. Haipapo ndopakatanga kuoma upenyu nekuti maresponsibilities ainge achiwandei. Murume wangu ndipo pakati aizoedza kuenda kumhiri kwaLimpopo for greener pastures, ende akandivimbisa kuti aizoita kuti ndizotevera kana achinge asetla. My husband kept his promise. Ndakatevera John nini mwana wangu, uye zvinhu zvakanga zvoti tambanukei. Murume wangu owned his small garage kwaaigadzirira mota dzake, asi zvakatora nguva kuti asumuke. Asi panguva iyi upenyu hwakanga hwava nani than before. Takagara hedu zvakanaka munyika yevatorwa. Dzamara taita umwe mwana wedu wechipiri. Life continued in a hubby. Uye murume wangu munhu akagara asingadi kuti ndishande nerunako rwangu. Akangondiudza kuti changu kwaiva kumubarira vana nekutetena amount. Fast forward in 2023, mbuya vemurume wangu vaya vakarwara. Then my husband told me kuti ndaifanira kuzoenda kunochengeta gogo kusvika vave kunzwa zviri nani, uye zvaindipawo mukana wekurenewa passport yangu sezvo yakanga yava due for renewal. Ndakaenda kumusha tete. Ndakagara 2 weeks kusvika mbuya vava kunzwa zviri nani. Ndipo murume pakati ndichidzoka kuSouth Africa, uye ndaifanira kuuya nabamunini munin'ina wake aive achangobvawo kuyunivhesiti kuti azotsvaka basa kunoku. Zvisinei bamunini vakauya, asi dambudziko rakaitika nderekuti bamunini vakanga vasina passport, uyewo ini yangu passport yakanga isati yaita. Pane zvakawanda zvaifanira kunge zvichigadziriswa, asi nekuda kwekushaya mukana ndakagomisira ndosiya ndikati yaizoiswa pabhazi sezvo ndakanga ndakumhanyira vana vangu vandanga ndasiya nababa vavo. Ini nabamunini takarova road takananga John tete, asi tisati takwira bhazi takatanga taurira nadhiraivha vese nakondakta nenhau yekuti taida kuzokuroseswa bhodha uye taizobhadhara mari yakakwana sezvo tose tainge tisina mapepa akakwana. Takakwira mune zvakanaka. Hepano tasvika pabridge takazongonzwa toburutswa. Vese vakanga vasina mapasipoti zvikanzi bhodha rapisa zvemusi uyu, saka taifanira kuzoenda nemvura uye bhazi raizonotimirira kumhiri. Tete munongonzwa imwe, ndakapindwa nechando sezvo yaiva first time yangu kuita bhodha jumper, asi vakativimbisa ivo kuti taizoyambuka zvakanaka. Plus vakabva vatipa vakomana vaviri vakati ndovaizofamba nesu kudzimara tayambuka. Zvisinei, takaita mudungwe takapinda nemusango. Vakomana vaya vari mberi, asi chatisina kuzwa ndechekuti vakomana vebhasi nemafesaya vakanga vasina kupedzerana paagreement dzepayment. Takafamba hedu, asi sandirafu yaiva nevakomanava. Takasvika paiva nemasoja vakavapa mari tikapfuura. Tava mukatikati ndava kuda kunojamba fence kuti tipinde muSA side. Umwe wavakomana vaya ndopakatanga kutaura pafoni, asi airatidza kuti vakanga vasiri kuwirirana nevanhu vebhasi panyaya dzemari. Tete vakaita nguva vachiratidza kuti pakanga pasina kunzwanana, ndipo pavakazongoti you know what, vanhu vako ndichatombogara navo kusvika wandipa mari yangu. Vakomana vaya vakabva vaburitsa pfuti dzavaiva nadzo, vakatiudza taifanira kutora kamwe kanzira kaienda neimwe direction isiri yataifanira kunge tichienda nayo. Hapana akapikisa tete, nekuti type yevakomana ava dzairatidza kuti dzainge dziri mhondi chaidzo. Tichangoti fambei, takaona rimwe zigurupu revarume vaisvika 6, uye vese vainge vakabata pfuti nemapanga. Varume ava vairatidza kuti vaive pamwe chete nevakomana vaya vatakabva navo kubhasi tete. Ndopatakazevezerwa neumwe mukadzi aive pedyo neni kuti aya ndoacho anonzi Maguma, uye kana ndaida kuona vana vangu zvakare ndaifanira kutevedzera zvavaida. Ukuwo bamunini vaingoratidza kuzvishingisa somunhu womurume. Vatete vanhu vaya vanonzi Maguma havana tsitsi, vakatanga kuti secha umwe neumwe vachitora kese kavaida kusanganisira nehembe dzakanaka vaitotisiya tisina kupfeka. Vakasvika pane umwe mukadzi aiva nemwana wake aiva zvekuma 2 years, vakamusecha mari. Pavakaona kuti akanga asina chainacho, vakabata mwana uya kwakumubhagurira pazimuti raive paside. Mwana kwakungoti zii. Amai vacho vachiona izvi, pavakada kuti vamhanye vanobata mwana wavo, umwe wacho aiva akabata mudzanga wembanje akabva angobaya nebanga padumbu. Ndiye Sarai Tasa zii. Tichiona zvakati traumatizer tete, kana nanhasi ndinoita sendairota. Panguva iyoyo umwe neumwe vakomana aya vakabva vauya kwandiri akati mukomana wandaive naye aiva ani. Ndakamutaurira nezwi rizere nokutya. Akanditi ndikurire hembe dzangu dzose. So as my brother in law tete, ndaita kudedera kuti
ukuwo weti ichingoyerera yega. Akanditi ndirare pamberi pomunhu wose ndakaisa makumbo mudenga uye ndaifanira kuita bonde nabamunini tete. Takashushikana asi I had no choice than to do it. Bamunini vakanditaza neziso rizere shungu vakandizevezera nzeve vakati hazvina mhosva maiguru, otherwise tingaurayiwa, let's just do it. Takaitiswa bonde, munhu wese akatarisa, varume vaya vachiseka kwete mbichana. After what seemed to be eternity, ndopa vakadana kudana vakadzi vese vachirarana one by one. We spent like the whole day vachitishungurudza non-stop. Ava manheru, I think vakomana vebhasi ndopa vakazopedzerana navo nenhau yepayment kwakubva vachirilisa vakati taifanirwa kumhanya uye tisacheuka. Tete zvakaoma, takazonopotera pane rimwe garaji. Ipo patakazopinda mune imwe taxi yanga yasiwa nevanhu vebhasi kuti titakure kusvika muJoburg. Takasvika muJoburg the following day, asi nabamunini takavimbisana kuti no matter what happened, hapana aizotaura nezvechiitiko ichi. After 4 weeks, I realized kuti I was pregnant. Asi ndainyatsoziva kuti nhombo iyi ndeyabamunini. Nekuti kubva zvandabva kunyatwa iya yemaguma-guma, ndairamba kuita bonde nemurume wangu nekuda kwetrauma chaiyo. Ndaingomuti ndairwara nekuti shuwawo I wasn't myself. Ndakaudza bamunini vakati ivo taizongonyarara asi ndaifanirwa kurara nemukoma wavo zvoita sokuti ndiye aiva muridzi wenhumbu. 9 months later mwana azozvarwa. Unyatsoona kuti mwana uyu akafanana nabamunini. Zvino dambudziko ravapo nderekuti as we all know muno mujoni mava kurwadza kugara usina mapepa. Vana vanoda mapepa akakwana kuitira chikoro. So takuenda kuHome Affairs tichinoapply for mapermanent res. Vakati ivo vaida proof inoratidza kuti vana ava ndevedu. Nokudaro vanoda DNA test to be done. Naive dare ndibatsireiwo ndotaurira murume zvese zvakaitika here kana kuti musha ungaparara, nokuti I know for a fact kuti mwana hasi wake. And the reason why tisina kumutaurira zvese zvainge zvaitika pekutanga inhau yekuti murume wangu ane short temper, aizondirongedzesa mabhegi. I wasn't ready for that. Ndoitawo sei veduwewo. Uko bamunini vakazoroораwo vava nemudzimai wavo. Zvikabuda pachena, mainini vanondibhilivha here? Veduwe ndibatsireiwo, I don't know what to do. Please tete help me ndisati ndaita zvisirizvo. The pressure is just too much. I would appreciate if you notify me when you post. Change ndiri mucomment section. Zvakaoma zveupenyu. Nyaya dzemaguma-guma idzika zvakatangira pakumanikidzwa kuita bonde nemunin'ina wemurume nemaguma-guma. Right. Guys, nyaya dzemaguma-guma dzinorwadza. I don't even know kuti munoti kudii, because haidautaura kuti I was not in a position to tell my husband. Munoona panoitika zvinhu zvakadai. Padoda kuti udze murume, nyaya yacho inokuhlamukira. I know of someone akabatwa chibharo. It was chibharo zvekuti aifamba ndiwa pangobva umwe murume mudondo. Ndobva mubata chibharo akamhanya akanoudza murume wake, achiudza murume wake akamuramba. Saka nyaya dzakadai, these are very sensitive issues. How do you do it? Ende kuenda kuHome Affairs zvesho kuti muprove DNA kuti mutore permanent res kana ma-DNA uitwa here kana kuti munoti kudai. I don't even know what would you advise. Asi I'm very sad for what she went through. Right, munongosiyawo macomments andizive kuti munoti kudii. Zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadi tete nemimwe Dar es Salaam nhasi muchanditiru. Ndiri mudzimai ane makore 33 okuberekwa. Muzuva ranhasi ndangotiwo regai ndimboshiya nemi zvandakasangana nazvo mukati meupenyu hwangu. I kept this story to myself kwemakore nekuti I was ashamed, afraid, uye kutozedza chaiko kuti vanhu vanozoti kudini. I was only 12 years old when my childhood ended. Regai nditi inini ndakakura namai vangu chete nevanin'ina vangu tichigara muno muSouth Africa kuAlex. Amai vangu was a single mother uye takaberekwa tiri 4. Iye patiri tose ndini firstborn. Taigara mune aya avanoti mashaki kana kuti mukuku, dzimba dzemarata dziya dzokuti kana kwatonhora iyo inotonhorawo, uye ukapisa inongopisawo. Mumba medu love was always in short supply. Nzara ndopaiva pamusha payo. Doro raikosheswa kupfuura vana. Amai vangu owned a small shabin that never seemed to close. Manheru oga oga varume vaizara pamba pedu, especially kana iri month end, vaitoita iri pungwe chaiyo. Ko iyo radio yairidzwa 24/7. Uko kwaiti vanoputa fodya, vanobhema mbanje, vanorovana kana kuita ruzha kana vadhakwa. Tete upenyu hwepashabhuni munongouziva unenge hwepakomboni. Chikoro ndicho chakava a place where I felt like an ordinary child. Ndaifarira kugara ndiri muuniform yangu nekuti during those few days at school nobody knew zvaive zvakandimirira kumba. Maticha angu aigaro ndiyemura. Ndaiva mwana ainzwisa uye aiva neshungu dzechikoro, asi kumba uko ndaiva musikana webasa. Ndaiti kusuka mabhodhoro edoro, kukorobha marutsi ezvidhakwa, kubikira nekugezesa vanin'ina vangu,
kuacha hembe dzemunhu wese. Veduwei ndaishungurudzika kunge munhu aigara nastepmother asi ndichigara namai vangu nyakutumbura. Many nights we slept hungry. Mama vachifombora Joy vachimwa hwahwa nezvikomba zvavo. She would never bother kuti tadyei kana zviri kumbofamba sei. I became my siblings' mother at a tender age. As I grew older, ndakatanga kuona mamwe matarisiro andainge ndava kuitwa nevarume vaiva kushabhini kwedu. Tete ndakangokura ndiri munhu ane muviri muhombe, uye at 14 ndakatobubudza, chifuva chava kutoonekera. Vamwe varume ndo vaindidedza voti ndivavigire mvura, and they would stay at me longer than they should. Asi pose pandaiedza kuudza mama kuti handisi kufarira matarisiro andaitwa nemakastoma avo, vaisada kuzvinzwa. Instead vaigona kana kunhonga chero chiri padhuze navo, vonditema nacho vachiti ndaiva dramatic plus ndii ndaiva nemaziso anoda varume sereki. Dzamara ndisachataura. Mama vangu vaindiabhusa tete mentally, emotionally uye physically. Dzimwe nguva ndaisvika pakuzvibvunza kuti ndiamai vangu here chaivo kana kuti kwete. Umwe musi, a few months later, ndichangobva kusvitsa 14 years, mama vakauya kumba vaine mufaro zvavaisamboita mazuva ese. Musi uyo vaitovawo vakabata nyama, maCoca-Cola, things we almost never had. Pamufaro kavaindiita musi uyu, I knew kuti she was up to something. Ava manheru vakanditi ndaifanira kugeza uye ndaifanira kupfeka dress ravakanga vanditengera. Panguva I thought kuti kuda pane munhu anga andiofa scholarship kuti vanga vari Auntie Rose, mukoma wavaigara kuUK. Ndini hangu ndaizvibvunza nechemwoyo. Chandisina kuziva ndechekuti amai vangu mbune vaitondigaira hora. She kept on telling me that I was a very beautiful girl and beautiful girls deserve soft life. Those words should have frightened me. Instead ndakava nomufaro kuti finally my mother was now a changed person. Hatina kumbopedza nguva mama vakati kwaizoedza tava kuDurban, nokudaro taifanira kukwira Intercity manheru emusi uyo. Takakwira bus takananga KZN. I was so excited ko ndaive kaive kokutanga kuenda kuDurban kwandaingonzwa nembiri yebeach. Patakasvika takatotambirwa nomumwe murume aiva kaita kunge muKaradi, so I still remember vividly. Aizviti iye anonzi Nando. Akanotisiya pane imwe hotelu yairatidza kuti inodhura. Patakasiyiwa paiva nevasikana vairatidza kuti vamwe vacho vaive vahombe mbichana kwandiri, asi vazhinji vacho taive takaenzana. Everything in that building looked expensive compared to the life that I knew. Ukuwo mama vainge vangori busy receiving calls one after another. Umwe wevarume vaivemo smiled at my mom. Few minutes later, murume uya akavhura mudrowa raiva paanga akagara, akatora mazibhanduru emari kwakutambidza mama. Panguva yemama vakaita sevachadonha nomufaro. She didn't even hug me. In fact, vaitondiona sendisipo. Vakatora mari kwakusiya mapepa aivapo ndokubva vatoonekana nemurume uya zvekuratidza kuti vave kudzokera. I remember running after ndichibvunza kuti ko mama vako ena muchindisiya havana kana kucheuka, vakangokudedzera kuti I'll come back for you. Ndokakava kekupedzisira kutaura namai vangu. That was the day I stopped being a child. That was the day I learned that the deepest wounds are not always caused by strangers. Kune vamwe vabereki vanouraya kunyangwe nevana vavakabereka. Ndasiyiwa murume wetete aititora one by one achitipinza mune imwe room yaiva upstairs. Ini nevasikana vaya, nguva yangu yekuti ndipinde yakasvika. Akandipa penti nebra, akanditi ndikurire hembe dzandainge ndakapfeka ndipfeke malingerie. Then he started playing mavideo emutambo webonde. Ndine confusion yekusaziva kuti chii chaitora nzvimbo. Makapinda vamwe varume vatatu vaiva vakapfeka maleather jacket, asi kuzasi vasina kusimira. Ndopandakatanga kuona kuti varume ava vakanditarisa. They were not seeing a little girl, vaitoona mukadzi. My age did not matter. Zvisinei vakatanga kutiudza kuti ndaifanira kuteedzera zvese zvavaindiudza kuti ndiite, vachindimonyekidza, vachindichinjana vese vari 3 kusvika ndangorezuka. Zvino ndaisaziva zvekuita. Vaiti mumwe achindibata, mumwe akabata kamera achitora mavideo. Vapedza vakatambidza murume uya mabhanduru emari kune uya kubhadhara mari mai vangu. Vakamudza kuti vaizodzoka zvakare. Ndopandakaziva kuti ndainge ndatotengeswa namama kune munhu uyu kuti azopota achindirasa nevanhu vakasiyana siyana. Zvakaramba zvichingoendera tete. Pamwe pacho ndaiswa tambo muhuro ndonzi ndiite kunge imbwa, uku ndichimbunyikidzwa nevarume 2 at the same time. Every morning I woke up wishing kuti ingadai iri nightmare. I would pray to God telling me it's either he comes to my rescue or I die. Zvishoma nezvishoma I started losing weight. Nichingoita recurring flu. Ndanga ndisisavaraidze kana kutarisa.
I was now 20. Murume wopakaona kuti anga asachaiti mari, he decided to dump me. Akangondisiya kune rimwe sango kwaita kunge kumaruzeva. Ndopandakazonongoona vamwe amai nababa vechikuru. Ndakavatsanangura yangu, zvisinei vakaratidza kunzwisisa. Vakandipromisa ivo kuti vaizogara neni chero zvidii. Vakandirapa tete. Ndopandakazoziva kuti I was HIV positive. I did not lose hope. I decided to pursue my studies. Ndikabuda zvakanaka. Uyezve, I became a pharmacist and also an HIV advocate. I'm a living testimony, tete. Now I'm living my best life. God has been faithful. Mama, zvinonzi vakasofa. I couldn't care less. Kune vanojaja henyu. Asi nhamo yandakaona. Ndini ndinoisiva. Yeah. Pachano pano taona chinhu wani kuti pana namai vasiri right kuchando chazorowa zvefashion apachina. Ndo chinhu chandaona kuti panyika pana namai vakatsveruka, vana mai vasiri right. Yeah, that's all I can say. Zvinorwadza, it's a very painful experience yekuti unotengesa mwana ne14 year old. Iwe wait 30 ndikati vana nevarume 3 panguva imwe chete unozvigona. Varume 3. Pane pachiuya all creatures great and small, vamwe vasivadhafu, vamwe vakaonda, vamwe vakadii. Chirarisa mwana at 14 chitengesa mwana. But unotongoona kuti papa asina pfungwa because ndimai vekushabhini. Vedu veka pana namama vose, nhasi ndine message yenyu ndichaiinseta. When was that? Tuesday, Thursday, akakwira Thursday, Friday, Wednesday. Vedu veka message yenyu ana mama vese, kune vese vakabatsira Blessing kuti ange achisvika kuuniversity. Mwana wenyu asvika kuuniversity. Zvinhu zvinodadisa vedu. Munoziva here kuti pandakatumirwa picture na Blessing akuairport akukwira achiti ndakukwira ndege mama. For the first time in my generation, I've broken the generational curses. Ndakati Mwari, look, we have done it. Who knew kuti this day was coming? Mwana wenyu akaenda kuchikoro. Mwana wenyu akaenda. Akakwira ndege. Akati ndakukwira ndege mama, ndiitetsei. Ndikati chokwadi mwana wangu. Ndinoda kukutendai vana mama. Ndakamuudza ndikati Blessing, inini I've dropped out of school so many times. And I know how it feels like kunge usina munhu anokubhadharira school fees. So, and this is not going to happen to you. And ndokutendai to everyone who came through for Blessing. Kubva masemester 2 hatakaendesa kuMSU. Iye zvino mwana wenyu akaenda. Kuna mama, to the person who made this possible, you know yourself. And I don't have words. I think you have seen kuti I've sent you so many times my text. This is your boy. Thank you for taking your boy to an international school. Aiwa mwana wenyu asvika ende ari kufara. Akati mama, hune chikafu, the food, imagine kuti his food is paid for, everything, fees is paid for. Zvese. Kuna secret Santa. Handigoni kutendai. Kuna namama vakatumira mari vachiti mwana aende kuchikoro ange ane upkeep. Handigoni kutendai. Right now mwana wedu asvika ari kufara. Atumira message yenyu. Handitika ndichaiinseta message yenyu muzvinzwire. And I promise you distinctions. I'm grateful to God kuti he made me meet people like you. Mwari akuitirei zvakanaka. Aiwa, mwana wedu akaenda kuchikoro. Ende munoziva kuti happiness andina ndofila kunge ndintori kuchikoro. Nhasi ndadorota ndiri ikoko. Rudo rwacho rwakaoma kani. Vedu veka, ndiri kutendai nekuona kwamaita chironga. Mwari akuitirei zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.